vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamera sekudai so: anzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamera sekudai so: ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 21 years ekuberekwa. Ndikudawo help kubvawo kumhuri yeZimbabwe, saka ndakaroorwawo nemurume wangu uyo wandiri kugara naye. This was last year. Mushure mekunge ndatanga kugara naye mukoma, ndipo apo pandakabva ndachizotanga kuti kana ndikabatira pamuviri then nhumbu iya inobva yazobva. Saka ndaingoti zvimwe kuda wainge ungoriwo munyama, ndichitofambawo ndichitoendawo kumasowe ndichitonobatsirwa. Asi pane vamwe madzimai avo vakazongoti kwandiri, muri kutambisa henyu nguva yenyu, asi imi ndimi mega makazvikanganisira. Vakandiudza kuti murume uyo wandainge ndichidanana naye, wandakatanga kudanana naye, akandiunza kuno kuSouth Africa, uyo wandakazotiza ndaona sekunge ainge asina kana mari, asina future, ndiye munhu iyeye wandainge ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichizogara naye kweupenyu hwangu hwose. Uye zvekare iniwo ndakatongera Mwari ndikashora Mwari, nekuti iye anonzi kumberi uko achazobata mari, but ini ndakaona sekunge zvake zvainge zvakadhakwa. Nemurume iyeye takasanganawo paWhatsApp mune rimwe group rainge riri group remusic. Saka maadmin ivo zvavanoita ndezvekudai, kana uine song yaunenge uchida then you request. Mazuva acho pandainge ndichiri kuZimbabwe, nekudawo kwekuti ndainge ndisina madata ekupindawo paYouTube ndichidownloada masongs andinenge ndichida kana malatest, waingorequesta mugrupu racho iroro. Vanenge vaine mawifi wobva vakudownloadera song yacho iyoyo, then wobva watumidzirwa song yacho. Saka tirimo mugrupu imomo ndakazongomuona auya kuinbox kwangu akabva atanga kutaura neni. Takaramba tichingotaura mukomanashi ndokubva andifarira, akanditumidzirawo mapictures ake kutaura chokwadi nekuda kwekuti ndainge ndiri padesperate ndisingashandi ende pamba zvinhu zvainge zvakaoma. Paakandipfimba ndichiona kuti ainge ari kuno kuSouth Africa, ndikabva ndamubvuma ndikatanga kumutya mari. Saka akazonditi zvinoshandeiko kuti ndinongoramba ndichingokutumidzira mari rather than kuti iwe ukauya kunoku mari iyi yose yandiri kukupa tinenge tava kupawo mubereki wako, at least zvinenge zviri nani, hamene kuti unozviona sei. Iye akabva achizonditumidzira mari, ndikabva ndauya kuno kumushure mekunge ndataura namama, vakati zvinoita. So ndakati ndauya kuno kumukomanashi, kana mai vangu ndakavafonera ndikavaudza kuti situation yainge iri paground yainge isina kumira zvakanaka. Mama vakabva vati kwandiri, no, what you need to do is just to make sure kuti unongoshingirirawo, Mwari ndivo vanoziva. Asi ndakabva ndazviudza kuti zvainge zviri nani kuti ndige ndichimutiza. Ndini uyo zvekare ndikapinda mumagroups ainge ari magroups dating, ndo pandakabva ndachizosangana nemurume uyu nawo wandiri kugara naye, and I am regretting it a lot. So ipapo pandakasangana naye akabva atanga kundipa mari. Paakangondipa mari yainge yakawanda kudarika mari yainge tambirwa nemurume wandainge ndichigara naye, ndikabva ndati saka zvinoshandeiko kuti ndinogara nemurume wekuti umwe murume anokwanisa kundipa pocket money iri salary yemurume wandiri kugara naye. So let me just move on. I then moved on with my life. Handina kana chandakatora kunze kwehembe dzangu ndikangomusiya nenhamo yake. Ndikati ndovaya vanozofamba vachiti hey, munhu akandibira zvinhu zvangu, hembe dzose idzo dzaainge akanditengera kubva zvandainge ndakauya kuno kuSouth Africa, zvihembe zvemumakula ndakabva ndangozvisiyawo. Ndakangowacha ndikati handidi kusiya dziine tsvina, otherwise munhu anokwanisa kuzondigadzira. Ndokubva ndazomutiza. Ndichisvika kuya mukoma ndakangosvika nekutongorohwa nebrand new phone. Apa chifoni chandainge ndichishandisa kugara chichingofreeza nguva dzose. Apa munhu achingoti ndakatengera mukadzi wangu foni, izvo zvimafoni zvemastailo zvekuchipa. Ndasvika kuya ndakanzi, nhai baby, unoda kushandisa foni ipi? Ndikabva ndati
ndati ndinoda iPhone. Ndakazoshamisika munhu achiuya neIphone for the first time in my life. Ndainge ndisina kana kumbogara ndakashandisawo chinonzi iPhone mukupenyu hwangu. Fast forward mukoma, ndokubva ndabatira pamuviri paya pakabva, ndikabatira pamuviri paya pakabva. Pandakazondobatira nhumbi yechinumber 3 ndokubva ndatanga kufamba. Veukama tikati hatimbovaudzi nekuti pose apo tainge tichiudza veukama kuti ndine pamuviri, tikati zvimwe kuda painge paine ainge achindiroya kana amai vangu vainge votofungidzira vamwe vatete, so vachiti vatete ivavo ka handitombova-trust, vanenge ndivo vakandigadzirira mwana wangu. Vatete ava ihanzvadzi yababa ndivo mukuru mumhuri, saka vanongonzi hei vanoroya namama because vakavengana. So mukomana neniwo ndainge ndichitofamba ndichida kutovaitira vatete ava go back to sender such that ndaiti kana ndikasvika pandinenge ndasvika then ndaibva ndatongoudza munhu iye anenge achindibatsira kuti but musati mandibatsira chandingoda kungokuudzai ndechekuti inini ndine vamwe vatete vangu, saka vatete vangu ava vanoroya. Ndinokumbirawo kuti muge muchimbondivhenekera vatete vangu ivavo. So mukomanashi vanhu vazhinji vaizongondiitirawo zvima go back to sender, ende kana ndikada kutarisa ndinotoona kuti pama go back to sender acho ose iwawo hapana kana imwe zvayo go back to sender yakatomboshanda. Ndaitongodyirwa mari chete because inini mumwoyo mangu ndainge ndakazvipa muroyi wangu. So ndakazobetserwa manje namadzimai vaya avo vekundibatsira. Madzimai ava vakangondiudza kuti iwewe murume wako wawakasiya uyu ndiye aifanira kunge akazokuroora, but uyu wako uyu wauri kugara naye hapana chimiro chakanaka. Madzimai ndakavabvunza ndikabva ndati ndiudzeika kuti ko chii chiri kuitika. Vaingoti hazvina kumira zvakanaka madzimai, murume uyu wamuri kugara naye. Saka vainge vasingadi kundiudza kuti chainge chichikonzeresa kuti inini ndirambe ndichingoti kana ndikabatira pamuviri nhumbu dzedze dzobva dzabva, it was because murume wandiri kugara naye iye akaenda akanoromba. Mushure mekunge aromba akapiwa chimupurwa, saka chimupurwa ichi chainge chakanzi chaisafanira kuti chinge chichibatwa nemunhukadzi, but panguva yacho iyoyo zvinonzi iye aiva neumwe mukadzi waainge achigara naye. Saka chimupurwa ichi chainge chakaita kunge chitoyi, kana umwe munhu achichiona aingoona kari katoyi. Saka mukadzi iyeye hanzi akazobata jaketi iro racho rainge riine katoyi kamupurwa kacho ikako, then ndokutopanduka kwakaita zvinhu. Saka chimupurwa ichi aifanira kuti dai akadzokera nacho kune n'anga iyo yakamurombesa ipapo paakaona kuti zvinhu zvake zvadhakwa, asi haana kukwanisa kuti ange achizoenda nacho chimupurwa chacho because ainge ava kusakwanisa kuziva kuti chiripi. Kusvika pari zvino iye akazondibudirawo pachena, but iye anoita naro anoti nekuti handina kuzoita mari ende hazvina kubudirira ipapo pandakazama kuti ndige ndichiromba. Saka ari kutoramba izvezvi kunyange pandakamuudza kuti chiri kukonzeresa kuti ndige ndichita miscarriages, it is because of zvinhu izvo zvawakatora zvikapanduka. Saka handizivi kuti kuramba kwake kwaari kuita iye ari kuda kuti ndinge ndichizosvika pakufa here kana kuti because why asingandinzwiriwo tsitsi kuti mumwe wangu uyu the reason as to why achingoramba achingobva nhumbu kana nhumbu ikabatira apa. Worst of all ndakabayirirwa jadheo kutaura kudai so, but last month ndakatozofind out kuti nhumbu yainge yabata. Mukomanashi pandakangofind out kuti nhumbu yainge yatobata ndikabva ndatotanga kutobleeda. Ndikangoti after 3 days ndakabva ndatanga kubleeda, ndokubva ndatoziva kuti yainge itori miscarriage. Kusvika pari nhasi handichatombozivi kuti ndaita miscarriages mangani, zvekuti even kwadoctor ndakatoudzwa kuti it is not even healthy pane zvose izvo zviri kuitika kuti ndinoramba ndichingoita miscarriages, hanzi zvinokwanisa kuzondikanganisa. So mukomanashi ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo. Ndoitawo sei? Ndoramba ndingorimo here mumarriage ndichiti zvichanaka? Iye kusaidi kwake kana ndikataura naye anobva apopota achiti no, usada kunyanyisa kunetsana neni because ndiri kutofamba, ndiri kutozamawo, ende chinondirwadza ndechekuti
uya uyo wandainge ndakatiza mukoma. He then traced me, akabva azozviziva kuti ndainge ndava kugara kupi. Semunhu ainge achindida mukoma, akangoramba achingonetsana neni, ndokubva ndachizopfurirwa neivava baba vandiri kugara navo kuti ndige ndichimusungisa. Ndakamusungisa mukoma Nash, ende shungu dzangu dzainge dzitori dzekuti ndige ndichimusungisa nekuda kwerape, but hazvina kuzoita saizvozvo. Ndaida kuti ndige ndichisangana naye kana muloji paya patinenge tichitaura, ndobva ndatotanga kutoridza mhere, ndobva ndati andirepa so that anga achisungwa, because inini ndaitozviona sekunge ainge ava kutoda kundikanganisira marriage yangu, achingoramba achingonditsvaka chete. Ende aiti kana kunyangwe zvikanzi ndinenge ndachinja foni, hameno kuti aimupa manumbers angu pakati pehama dzangu ainge ambori ani, but aitongokaruka ava kutondifonera, in which ndakabva ndataura nemurume akabva anditi musungise. Kunyangwe ukamusungisa nerape, zvinhu zvainge zviri very weird kwandiri, kuti apa ndiri mukadzi wemunhu, apa murume wacho ari kuti ndige ndichisungisa x nekuda kwerape, kanjani sei? But pandainge ndichida kuenda naye kulodge akabva achizonyumwa, hazvina kuzobudirira hazvo. So I don't know kana kuri kunzi ndikadzokera kwaari, sezvo zvichinzi iye neni we share the same destiny, nekuti madzimai vaya avo vekundibatsira vakanditi kunyangwe ivo baba vekwenyu avo vamakasiyana navo, kunyangwe vakanzi varoora vakadzi vakawanda sei, but life yavo ichangoramba yakasungika, nekuti Mwari wavo akangonyora pasi kuti paachazosangana nemukadzi akadai akadai akadai, zvose izvo zvakasungika. Pose apo pakavharwa ndipo pachazotanga kuvhurika kana mava mose, nekuti imi muri vaviri mune destiny. Ko iwe hausi kuzvionawo here kuti zvose izvi zviri kuitika zviri kukurakidza kuti uyo wauri kuda kuzvara naye mwana sandiye wawakanzi unofanira kuti unge uchizobara naye mwana? Saka zvava kwamuri madzimai. Zvino ini ndinonyara, handizivi kuti uko kwandakabva kunodzokeka here. This time I will try to change and I will try to respect him, sezvo zvichinzi patakatongozvarwa, iye paakazvarwa akatongoudzwawo kuti mukadzi wako ndinhingi, even though ainge achiri kacheche. Neniwo pandakazvarwa ndakatongoudzwawo kuti achazova murume wako ndinhingi, even though ndainge ndichiri kacheche. Saka ndinodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Mumba mangu chaimo hamusisina kana peace mukoma nekuda kwenyaya iyoyi. Ndinoti kana ndikangoonekwa ndakasuwa ndinotanga kutukwa, ndichitukirirwa. Apa chava kundirwadza ndechekuti ivo kumusha uko hama dzake dzinototi inini ndini ndine problem, but havazvizivi manje kuti wavo mwana akambozama kuromba zvikabva zvaramba. Ndoitawo sei? Ndotsvaka munhu here anokwanisa kundifuratidza inini so that ndige ndichifuratira marriage iyi isina kwairi kundiendesa. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hey, pakaipa hanzi ndiri kutsvaka munhu anokwanisa kundibatsira so that ange mukuzonondibatsira ange achizondifuratidza. The first time ndichinzwa munhu achiti ari kuda kubatsirwa so that afuratire ega munhu waari kugara naye. Hey, pakaipa. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndakapiwa mishonga neimwe n'anga. Zvino mushure mekunge ndapiwa mishonga nen'anga yacho iyoyo, ndichida kuti murungu wangu ange achindipa mari. Saka murungu wangu uyu mutema akabva achizotanga kupenga. Izvezvi kana ndichiverenga mukoma atova nemakore anokwana iwo kuita 4 kubva zvaakatanga kupenga. Ndichiri kungoshanda zvangu pamba pacho sagarden boy, but anoti kana akanditarisa hana yangu inorova because ane zvaanenge achida kutaura. Ende murungu wangu mukoma Nash mukunopengawo kwake sevanhu vane mari haazonyatsokuratidzika kuti iye anopenga because vanenge vachimupa mapiritsi ekuti angogara akarara. Anongoita sekunge munhu anenge akangorukutika asina simba zvimwe kuda mapiritsi acho iwawo, but anoti kana akanditarisa
pane zvaanenge achida kutaura. Zvino iye haakwanisi kana kutotaura kwacho, anongopengerawo mukunyarara. Ndiyo confession yangu mukoma yandinayo. Ndo zvandakaita izvi. Ndakapfurirwawo nemudzimai wangu kuti tinge tichienda kun'anga nekuti ndainge ndichipiwa mari shoma. Ndikabva ndazviudza kuti zvinoita handei kun'anga. Ndokubva taenda kun'anga. Patakaendawo kun'anga kuya mukoma ndikapiwa mishonga imwe yandakanzi apo pandinenge ndichigeza motikari yake ndinotora mishonga yaiya ndobva ndazanganisa nemvura. Ndaitogeza motikari yake ndisingashandise sipo sezvandainge ndakaudzwa. Imwe yacho ndainge ndakangoisa pazasi pesiti rabhosi vangu ndisingazivi kutoti mishonga iyoyo ndiyo yainge ichazovapengesa. Takazodzokera kun'anga kuya mushure mekunge tadzokerako kun'anga. N'anga iya yakabva yachizoti kwandiri, ko imi makazvifambisa sei, because maifanira kunge makarotesewa. Ndikati handina kana hope dzandakamborota ini, but ingawani sekuru hamuna kumbondiudza kuti zuva randinofanira kuti ndinge ndichizoshandisa mushonga iwoyo the previous night ndinofanira ndiine hope dzandinenge ndarota ndichipiwa go ahead navo yekuti ndinge ndichizotanga kushandisa mishonga yacho iyoyo, but ini vanongoti wakaita zvinhu zvako uri wega. Saka kuda kuti ndinge ndichivaripa handichazivi manje kuti zvimwe kuda nekuda kwekuti ndakavaudza kuti murungu wangu wandinoshandira ane mari yakawanda kwazvo. Maybe ivo vakatongozviudza kuti kana ndikamupa mushonga uyo uchapengesa murungu wake, then achazongodzoka naye murungu wake pano. Ameno maybe ndiriona sekunge ndo dhiri riripo ini mukoma. Takatomboitaura nyaya iyi inini nemudzimai wangu, asi ndiri kushayawo kuziva kuti ndozvifambisawo sei. Kana mukaposta nyaya yangu mukoma ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatitaurei navo mucomment section. Kana kuri kunziwo ndo zvawakamboita uchidawo kuwedzerwa mari une mishonga kana kuti minamato yawakaitira boss vako zvakashanda here kana kuti hazvina kushanda, you can come to my inbox and then you tell me your own side of the story.